chekutanga toda kuti rest in peace kune ring light yedu guys, tiri kurwadziwa guys zvakaoma nesoro. Ndofunga makaona kwaive kune mhepo, tiri busy kuita vhidhiyo redu, ring light yedu ikabva yadonha ikatsemuka ikabva yatyoka stand, zvakaoma veduwe. Saka mototiregerawo guys, toenda kumbodaiso for now. Okay, kwaine vanhu tandaza unochengera, tandaza this and that. Muda kuti ndisachengere pamunhu wangu, ndotochengera, ndomuperekedza chete kutoona kuti ndiva nani. Zvenyu izvo zvatova dhirama reari kunzi kwai unochengera. Munhu wako unofanira kutochengera, kana uchimuda ukasachengera anozochengera ndiani? Ndotomuperekedza kubasa ikoko. Rimwe rese rinenge ratova dhirama, ramema kutotara rinenge ratova dhirama. Ndotochengera wangu inova ndoda ndotochengera kuitira vavaya vanotakata wozikuvaziva. Ita sebenzi nemunhu wako kwese uchita inonzi usazonyara kudya muromo vavengi vako varipo. Ani wangu mdiwa ndomuda guys, most of the time ndomuperekedza kubasa because inini handishandi permanent job. Tisivaya vanonzi vanongwafa vanenge vachingoenda kumacontract chichichichi maisa. Saka maimufanira ndovanotoshandawo basa naniwo iko kunotagatwa ikoko, but it's fine. Saka guys, tisawo taperekedza, tichagara tichikuitirai mavhidhiyo atenda kubata nemaoko kusvika tatenga ring light. Sorry guys, but we love you.